Wajua nini ndi wasala baba. Anuzani. Temba. Temba maposa. Ndio jini. Jena varinge outline do varinge. Ndio kurohana. Kupumana. Ndio kupumana. Alright. Okay. So right. Ndio ndio nyora mbizi. Saka Mwana komana manaskana. Manaskana. Ani makolona. 23. Ala tandani. Wakanga mna 16 December. Koreto to dande. 2024. Makabonde kuchipata. Takato mutora kuchipata kuti wanga ari kuhara. Kuhara kuchipata. Chipi. Kugo. Kuhara hospital. Ndio tinazonzisa because mwana anenge asadaye mwarafungwa pane chinodai chakaitika paari chaita kuti kuhara zvakaenda nenyaya yekurwara pfungwa here kana zvakaendera dzimwe zvakaitika ndezvekuti pane pailonja ichisuswa saka ndo vakasunguka kuti mwana wenyu warara achitaura saka maizomboya musumbomuto aitoshanda kwada saka wakazobuda unoda kuti amumhanyirewo paamutadzi saka kubva ipapo manje hatisizobatana mafoni nawo nokuti iye waishandisa foni yemwana wedu asingashandisi waisenza kuharara aiita basa achisenza basa remumba married osimu wakamboroorwa ndokubva paakazoendeona inge atobva pamuti apanga atoega ane mwana une mwana wamwe mwana musikana. Alright. Saka apa chaita kuti muti mukoma nditemba zviya. Mukoma Temba ndiwo wakusina mari kumarari China. Apa hatisi kutombotanga tataura kuti ndiwo wakarwarisa zvakaita nechekuti mwana wacho wakati arwara asisi kunga zvakatanga ipapo apa panga patora kechipiri kuti zvidai asi zvakazvazonyanya manje kuti wakazotesa uchibva azoropa nemota kuti akaenda kugoma saka isusu tatore mwana wedu tamuona tatsvaka takati tomuona handisitaura nyaya handitangiri kwenogumira mukamuchiutatura muriona panapa pane maserious allegations aripo ewitchcraft ekuti isusu tichimusamona umwe muda kuti tizodaidza handigoni isusu kumudaidzira nyaya isina kuguta mwana wenyu anga achishanda kuharare ari house girl kwaari kushanda akaenda kunosenza kuharare akamboroyiwa zviri nani bvaazotsikwa nemota bvaazoenda kuhospital muruti tati awati mukoma wenyu andowanga vari kufungidzirwa kuti ndowanomukadzi no zvakaitika wakamborwara wakamboroyiwa ekutanga zviri nani ndizvo apero pamwe ndikutadza kuziva wakaroyiwa kaini kechitu ndokagarisi asi pane patsikwa munhu nemotokari aroyiwa keutanga kana ndo zvinoti aroyiwa kekutanga akamboite nani then uende kubasa kuharare ndo pakazotsikwa nemota yes aroyiwa futi kechitu ndizvo pamusoro ibvai mataure nyaya yenyu dare richibvunza rinobatsirei muri kuti mukoma ndiwo ari kuroye mhuri here ibvai masi kujeka
muri kuti tinoda kuhambirwa nyaya yenyu ngeipi, iri kumbofamba sei? tione kudai uyu munhu ka bhozi isusu sendare ka tikadaidza munhu ka achati mandidaidzire ka tofanira kunga tichimutaura kuti uri muroyiwo uri kuroya mwana wemunina wako wakamuroya ukadai zvikadai saka tipe information yakanatsa kukwana tibva tamubata muroyi uyu kana asiri muroyi tova tamutaura kuti uyu munhu hatigoni kumudaidza uroyi wake tatadza kuti saka natsai kutipa information imini zvamuri kutaura handisi kuzviramba kana kuti tiri kuda kuvharidzira makafamba imi nguiba saka mukatibatsira neinformation iyoyi information inogona kutibatsira asi haisorovi nyaya yebhozi munhu iyeye apo pachada kudaidzwa futi timusoro kana kuti maprofita ndo information yetichazenge isusu sedare tichishandisa kuzotonga nyaya iyi yenyu information yamuroda kutipa inotibatsira kuti timudaidzi but hatigoni kumupa mhosva. That person will be innocent until proven guilty. True kuti tichazotoita zvetinoita muno kana kuti tichakupa ichi mpurisa wekuti mufambe naye maresults acho ozoya kupi muno uyu tochizomutaurira kuti wo nyaya dzangu dzambuda kuti ndiwanga uchidai takubata totomuripisa muno imimi wacho otomuripiraiwo zvinoda kugadziswa zvizo zvotogadziswa. Saka mukamuchitipa nyaya muno dzataibva matipa nyaya yacho kuti tione kuti raiti nyaya iyi kai pane nyaya munhu uyu unofanirwa kuti timudini kuti inyaya yeuroyi akazoya munomu tamudaidzira nyaya yeuroyi obva azobuda kuti haaroyi isusu tiine fungidziro yekuti muroyi munhu unotitomudza tese. Saka isusu tetisikani kuitirwa ruoko rwake isuti kuti chovhei ngatisina information tunoona kuti zvichiita tode ngatiite ko tinoda kunyengedzana muno uruzora tunoda kunyengedzana. Saka tiri mukunenge takambonyengedzwa kumwe kumasuro munozopedzisira mwatisiya futi sedare nemunhu uya kuti imwimwi dare ndimwe akandini makadaidza ivi wahwaregera kuya tina saka kanatsowirirana muroyeri kuti hati muroyeri tiende mberi. Ngati kufamba kwatakaita hatina kuzi muroyi baba takazi endai mosangana nemhuri mutsvake chiri kuti chiri kubva isangana. Saka baba mukuru vari kuramba kuti tisangane hatina kuzi ndokuti muroyi muroyi abvumi muroyi akukuziva muroyi muroyi unoinfomu tina varoyi tatinawo munomo amwe akatinotaure mazita atori ana baba aruroyana aitoramba futi udini kuuya akachizouya aroyana akati haabata muno baba akazoburitsa nemishonga unomba homwelele ana baba aizobarwa zviriyo hatizodziramba but zvakatinakira pakuti zvaitika kudaroka zvakatichenesa pakuti isusu takati adaidza tichiti pane nyaya yeuroyi. Saka anhu anenge azomhanya kuti mwe mwaiti nyaya yeuroyi mukazotirasisa imi anenge kuti saka imu saka zvakanaka ngoti zvinhu zvakabva zvatobudawo kutiwo waroyi haisati yapera nechikwenu arundoramba kuti hatiroi mishonga yacho ainayo nouroyi hwacho huripo asi inyaya inozondopera paimudara. Saka ipi ndinotaura kuti mumwenyu wemuri kutidaidzira makazitsanganise mhuri masangana mhuri yenyu yacho yakambowanda sei makawanda sei uyu uri kuti ndonamata ane maconstitutional rights awo but munhu unendochechi unoroyani madini kuzomusiya ini mwatora abvuma mwaroya asinganamata uyo una kristu mumusiya muri unofungirwa mwana ururwara ko inini manga madi kuuya inini kuna changamiri nemwana wenyu andizvodzaro ingachangamire uyu tozomudaidza vangoti kwazvi tofana
isusu tode vakandoti tiuye nemwana tauya naye kwete kuti muye nemwana zvamwaita imimi manati mauya kunokuka ndoda kuti dare rese ringe richinzwa munomu makaita muhospital kakaita kachipatara kutoita kuti kana makaenda kumahospital mwakaona kuti kune amwe anhu atoriyo varwere vanotozorova manesi amwe achikana kutokisa nesi wacho inini ndakaenda munhu ndakamudhuma nemota ndobva anyararira ipapo apa ndindega panheo ndaenda anhu hazvingaiti munhu vana mutakura waumisa mota nonaenda naye kuti wanga adhako takutosvika roundabout kwekuyo munhu ari kubackseat aingori fulata nerenyana ndotaza kuti kwadakwana ndotarisa pazvivimira munhu wamuka ndikati munhu haana kufa tosvika pageneral hospital todoburuka ndotoenda papane police post pane munhu ndatsika munhu ndamudhuma zvadaizvadaizvadai hai atouya baba zvanzi uruya neni kuno uru wanditsika iwo zvaundiuraya wauya neni kuno kumapurisa kana hasi mapurisa ekukusunga haurapwi vasina kunyora zvaiitika nini hayo rudo ndinetsa shai rangu ino ngozi yangu hauipedzi pane havana kutoonai munhu ndozvikuitika zvozvunu hachi doro ngachingoya aonekwe nemanesi kuti mwiri wakara nesi yotosimudzai hembe toone kuti hapana vanhu waubata nesi yokuti manesi varipo zvinoitika ndaimoyo watozi oza akabuda ndobva angoti kumapasisi vachinozvinobaya handina kuzomuona futi mapurisa ozipiwe munhu wacho azokisa nesona hatezinyavana mangarivatio handina kuzo asi ndakazomuona leta mutauri uriko unotosenza ugarizo ndakazomuona munhu uyorapa haana kugara saka ndozvakaita futi muno tinobatsira anhu mipengo zvidhakwa chichichi ndofunga nyaya ngaindonomuona handizvo zvetinoita zvomungoti munhu awaya toita chimbudikidza kana kuti tinochida kuti mukauya kudai tinoita counseling futi yekuti munei muri kutorasika pamafambisiro enyaya yenyu asi maipurizenda tinogona kuta kuti nyaya yenyu maonzerei madini emaita hatigoni kuti titange tadai nekudai togona kudai tichidai sezvemuri kutaura izvozvi nyaya yenyu ndeyekunzi paroda kuti mafambe mwana imimi pemakafamba makafamba imimi kwete kahwana muchitaurirwa muroyi yenyu saka no hamusatya zita roti muroyi toti muwengi mururemerwa ngeruti muroyi makamutaurirwa ndiyewe muri kuendera kuti obva ati ndinonamata wakadhumwa nemota ari mukurwara ino ambopamba paishanga atobuda muyaya hachaoni kuti chii ari pabrain dzato dzanofiririsa akazomudhuma akajoka achizotori mune naye kuchipatara wakadhuma watiti mapurisa ndo wakazotora no at least now taane confidence imimi in as much as confidence enye minayo ka iri kutibatsira kuti timusamone hatigoni kunga isusu tichimupa maallegations iwayo isusu tinogona kumudaidza kuti auye then auya hazvigone futi imimi kuti muti makafamba mukanzwa kuti muroyi anoti kunonzi makafamba kunonzishona makaenda like behind my back zvakafanana nokuti mubasa wotaurirana tezvara kuti mwana wenyu une zvainazvo ndakazvifambira nto haifambi nemwana wedu saka iyo nenga kuti saka imimi makaenda kwamakaenda muchinofamba muchifamba nyaya saka mune zvakawanda kana zvemakatonoita kana kuti dini saka handichatodini munozva kuti unenge wari muramba munoziva unotsvedza neipapo
isusu hatizogoni kumubata manje bhozi unotaura kuti aiwa imi makatotanga ibvai maita zvinhu zvenyu mudipedzi saka tinogona kungomudaidza imwe saka ndati mhuri yenyu yakakura yakadini irudiwa yacho tione munoziva mombe inoramba kudhibha inopedzisira yachizongobatanidzwa nedzimwe ka uchingoiswa ivi ndi munozodziseparata dzako usvike pa440 kuti iyo izosara kwakuyi handizvo bhozi kuti timudaidze ari hwani kuti uya unokuyoka muri wangani todomusunga nedzimwe takakandozivukana semhuri saka vakatombonyepa bamukuru vaikona mwana vakati kwazi vakaronga date vakati 18 April tofana kuti tifambe saka uyai kumba kwamusirisi totoenda kumba kwamusirisi totosangana pakuzoti tifambire mwana vakati ausi watanga kubara mupengo apengo akawanda munyika uno muti ana mai here wotokwira mota yavo todii otoenda ototisiya asi semhuri yese tanga tatoungana tiri mhuri yese makawanda zvakadii vana vatete vangani vatatu ana atete vatatu mai ana vakunda vatatu wenyu hanzvadzi dzenyu hanzvadzi 3 avo murudaidza ndiana ndibaba mukuru ndibaba mukuru ndiye mukoma mukuru asara baba havachina ndo dzasara dzadzibaba dzacho saka mudodaidza baba imwe kung'anga tese ndifambe tese ndizvo mwese asi mumwesemwo nababazvo saka ari kutsongwara achisendesa futi kubaba ndizvo zvokuti hafizikali aparanondibara saka kunoku imimi mazoya kunoku isusu kunoku hatina munhu unoramba asi toda madaidziro hatitode kuadaidzira tisiti munoroya anoramba anoda kuti mwakazwa ndiani saka ndati imimi panoti pachirongwa imwe mhuri yacho iri kubvuma here imwe mhuri yacho mhuri imwe yese iri kubvuma ivo chete ndo vari kuramba saka tinenge taakuchisiti imimi tokuroyerai samwa rekuti mhuri yenyu yese nababa muuye kudai kwete zveng'anga zvichabudire bhozi amwe tikataura kuti ng'anga ari bhoza mombe inopinga nange kutodai yobva yadambura kwakutotiza unozoitsvaga kuchaiyo munozozwa kuti takaona yakafa kana kuti hatina kuzoiona munotaura kuti vanoti kudari kurudiwei ndibaba ka ngatibatsirane ngatitonyengedzana muno ngatibatsirane toti anoti kudari kwacho imuni takati ngatifambe ndikazoti inini hapana inini handifambi zvakadai ngechechi yamuneineinei saka kudari kuri kuzi kudini nyaya yenyu nungudari ngei tinoti baba vakaramba kuti inini handichamufambiri ngekuti mwade zvekupopota izvo pasina kupopota ivo ndo akatanga kuda kutoenda kutosimuka uchiti hanzi musukuru watadza kuti atende kondimirira kun'anga pacho mukunda wainga aripo wataitonesana futi naye mukunda waitenda kuenda asi ivo ndo wakaramba saka imimi kunoku ndatichibatsirana kunoku tovadaidza tichiti ndimi munoaziya imi baba yenyu tonobatsirana kuti tigadzire sango hatitode kuape mukana ava pana amwe bambo yemunomuka etakadzira nawo hatinde totaura mazita avo takaapa mukana narasi amwe ange kutosunga kamwe munoziva mombe yekusunga kamwe mukatoika kuhwakanura kana ikadambura tambo hamuchaibati tonobatsirana kuti toati kudini tobatsirana toati kudini toadaidza tisiti kudini kuti bozi isusu kuti tingoti huyai kudare rekwa mambo so andoti handinamhosva yacho ngei ndaiti pamwe maizovadaidza sezva mupurisa wakaenda ndiri ndaya kumangara vakati handimangarwi nemukadzi asi danga ari munin'ina wangu maichizovataurira samoni yekuti munin'ina wemakamangara roti
ndanga ndakauya ndikataurira mupurisa kuti ndine mwana wangu uri kurwara wakapenga kubvira muna December uyezve zvoundopenga asi baba mukuru vakauya pamba vakati ngatirongedze kutoti tidini vakatanga kubvunza kuti muri kuzwei pamunofamba tikati isusu tiri kuzwa kuti mwana une ngozi asi ngozi yaanayo unganai vemhuri ngozi yacho itaure zvainoda nekutoti yakuda kudini kuripwa ndosaka yapengesa mwana saka kuri kuzi unganai zvadaro zviyazvo vakati todini kutoti tiungane takutoti guwa rababa ngarisemenderwe ndokuti munhu wese adini auye for sure vakaronga date vakati 18 April guwa rababa rinofanira kusemenderwa munhu wese tochoenda taenda guwa rairosemenderwa kuzoti yanhauye mwana ndo yaakutaurika bamukuru vaendo pavakachitanga kuramba saka ivo pavakamutsa mota yavo vakuda kubuda kudai inini nevana vangu 2 tiri 3 takaenda kumashure kwemota kwakumira ndochoti bamukuru hakuna kwamunoenda ndimi baba hakuna kwamunoenda kusiya mwana wangu achirwara hakuna kwamunoenda kusiya mwana wangu achirwara bamukuru vakabva vadzaka mota akauya 3 times nezvibhakira achida kundirova ndikati kunyangwe marova ngatifambire mwana wangu ndobva kuzobuda mashoko ndo ainyanya kundirwadzawo ndoti ukapinda muchipingo vapengo vakazara vavapinga muchipingo unoti havana vana maere wako mwana wakambara nemukanwa here mwana uzvo waunoti tihambireni handina nguva yekuhamba nemwana wenyu ende futi usasvika kumba kwangu usandifonera usadini garai kumba kwenyu saka togara ndokuona April uya May June mwana utorwara ndati baba tadini tatoenda kudaro ndo masanganiro atingaita hapana nokuti mwana uri kurwara zvinopera ngei ndokuuya kwangu kuchizomangara kudaro taane picture mukona tikatiri munomu ukaenda kuhospital uchirwara ukatsanangurira chiremba unoona mushonga chaiwo waanenge achida kuzobatsira kuti aiziwo dambudziko ravo matsananguriro waita ukazwa chiti apa naapa pangu apa unoramba achitodai dhokuta utoshazodisaka ndobaya papirija utoshaa kuti ndobaya papirija chidhikisi nyaya iri pomwaizwa dai todoti tidaidze baba asi tode kuasunga nedzimwa akambopinda muno mubazi tikagona kuapinza muno tobva tatoaba hazviiti kuti mufambe nawo bamanja makakasi totoadzokere avake kudzokera muno muroi izvona hauzindozikuregerera akatoita motika iyoyo iri kutofamba ngeupenga kuri kuite mwarei munoazvanoita tadzonyai muroi kwai saka iye uri kuona kuti mamutaura kuti mwana wedu une ngozi akazodai inoda uripirwa rine iye une kwake kwaakadini kwaakaenda kwauvataurwa zvabatwa wauda kufumurwa ende wafumuka kangozi yacho iyoyo zvichada kuitwa ndochadini uchaita asi zvigayo zvako netumitututu tumishikashika twako zvese zvinova zvadini zvaparara vozozonga wafumuka usadini usajoina siyana nawo iwe ingoitonga unopenga zvadaizvo zvekuguva inongoita zveguva zvacho zvapera wodini wosiyana nazvo asi kuti usisinawo basa neupfumi hwako anzavazi anhu arudawo kufumura ndosaka uzoyaita zvibhakera zviyanene utori ndotori uroi hwacho ihwo ndobvezviri we agree with you but now we have to work out on a plan yekuti toakuruka sei diplomatically psychologically to bring him here kana kuti panenge pautoitwa yeforce charge yekuti imimi mune mautoti wakandituka wakada kundirova kudai tozoichinja ya munopozi tikauya chiti panodofambwa kana ndiri ndika andui vanoroero uri kuziva zvawakaita handiuiba tunobatsirana dare todini ngatibatsirana onaiwo dambudziko vanhu varwirwawo nedambudziko kuya mudzikuzvarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa toda kubatsirana mwana waruda kugarozva mwana warupenga wakatomborohwa nemota next time akarohwa kuti pamwe akutofa kana kuremara unoza kuchengeta asi unobvisa nguva yega yega kutogara takangomugarira kudai unotobvisa zvidhina pawindo
Ototiza. Ukaemba. Unobvisa saka nguva yega kumurima kuti ndakambosakura ndina kutomugarira ukasamugarira tine nguva yekumbatira kuskyline 2 days 3 days memutsvaka unotiza saka nguva yega yekuramba ukamurinda tototivataura kuti banokuronai mwana kuti unogona kuzochekwa saka pakatoshata ndikuramba ukarinda. Maonere atoripo ngekuti sababa anotosungwa muri kudika nekudarirani ramambo saurombe pamusana pemhuri yenyu isina kugara zvakadini zvakanaka. Muri kuti pane mudzimai wakatouya echiti maide kurwa paine zvaaide kugadzitsvake ngaisabuda nyaya yekuti parudofambwamba munhu handizomubati ngatitsvake kanyaya kekumudaidza kuno kuti tozoichinjirepi yamuno apinda muno vaachakuita chimusoro unonga ari papa imweni wangu vatotaura kuti changambire isusu kuya kudaita muno zvatotinakira anhu ese tiripo tine ngozi rutoshipa mumusha ndizvo zvitoti pano amanhu ese modairirana taiti chibvai mwatoona unotoonera kwatoti anotoona uri pano ngazvibva zvatoitwa machai anga adzokere kumashure totomubatira muno naye takutosumudzana naye tatoone nyaya dzake iye vacho zvake zvinova zvafumukirwa muno. Inini ndanofunga kuti sezvo avo anotaura nyaya yekuti akambouya nezvake aigone kuite nyaya yaizoiswa pasamuzvenyika izotibatsira auye echiti akamangarwa ngenyaya yezvishakera kutoti ndakarohwa yaipinde kutibatsire zvaka tozoibikira muno iyewo tikachiti handina uroyi tobva tachizoti mwakadini oti inini ndakandovatibatsi inini takataudzana kuti mwakataudzana sei chii chakaita kuti musikautaudzana mukadzi wemunhu ndimainenewo but hamunganongedzeri bhozi kurowa ngakutodai munhu kurowa munozviziva here vanhu vari mundare uyo ndiani ndare kudai munhu kuti kurowa pandakamuona Themba wakati inini kudare kwamambanduwi handisungiswi ngemukadzi wedu watakatora muunza mumusha asi dai anga ari tsamba iyi yanyorwa ngemunin'ina wangu ari kuti baba mukuru uyai tionesani handaiuya saka ndochiona kuti soro rake manje waona kuti apa mainini takanetsana saka munin'ina wangu wakanyarara ndo zvakatotaura kuti munin'ina wangu wakanyarara sei mukadzi ari kutonga mukadzi uri kutonga murume saka imwimwe manyararire muri kuona manyararire enyu makachite imwimwe manyararidzire enyu mwakamudino honai zvimwe zviro maide kumunyaradza muchitovhare zvimwe zviro honai waunyararira zvese mutaudzei isusu tiri kutokonywa ngakadzedu tichitonga wenyu inini ndofunga ndakashoreka pakuzosumuka ndakangozwa hasha kuti shuwa bamukuru vangasumuka saka pakuzosumuka kuenda kumota yavo baba mukuru mwaamuri mwana uri kurwara ngewani mwana uri kurwara ngewangu asi ini ndakaona kuti kupopotedzana kwavanga kuita inini ndikapindira inozoite matsukaropa tonesana kuti makaite pachitakaona kunyara kuti nyaya tikade kuida inozotopererepi ichitozi ndakungoti pamwe makanyaradzwa asi mwakarova mukadzi wangu iye ochiuya achida kuramba tochizomuzoti nyenyi kuzosvika pakuda kurowana chii yobva mwachipinza kuti nyaya iripo yakamira so nasona itovatatore iyoyeyo manje chimusorore apo tovatatomubanira ipopa tototi mwimi saka nyaya yenyu muchakwadzana yeti nyaya yenyu inode kufamba kai hose tozoronga musi wekufamba kwati famba izvozvi aiwa munomi community court ndozvendikutaura kuti
mune vamwe vanhu vari muno mune maproblems emuri kushaya kuti todii tinodhiskasa zvetiri kuita zveyautonga maichisamba shoka asi tinobuda neanza tobatsirana sedare votouya muchaona kuti pamwe next time tinosangana problem yawawaka tinenge tatodini yatobatsirika musasvika pawazotaura kuti ina handizoda usvike pazvibhangera ngekuti umwe munhu unozototi yangu ngoti wandirova kana kuti tabva yatodini yatopera saka ndopo wakaenda konzvenga makaita zvakanaka hatikurudziri vanhu vanorowana munokwadzana muri kuona ndo yatabva kuita muno yekuti munhu unoendera munhu ototanga kuomataka munhu anenge akutoti wakawakatondidai zvatopera makaitsengeta asi makaa muri kushauziva kuti ndochiifambisa sei handizvo atanga tikada kuende mberi asi still kubva ipapo mamurimbori pakuti mukomaya ndo zvaari kuita ari kuda zvenoizi ari kuda kudai asi mwana wangu uri undodini saka Mwari unofamba achipindira munyaya nenzira dzakasiyana muri kuona tatosvika petadini nhasi tatosvika kubatsirana uku hatina kuitonga asi tinoda kuti tonoti toifambisa sei kuti tisvike peinozosvika kuti mwana adini abasi vari kugara kuzo ndailombobvunzawo mubvunzo bichana imimi mai imimi makatarisana namwara mwenyu baba mukuru wenyu munoziva arume aya anoti tyisei nguva imweni muchazobuda dzaa mbiri panouya mukoma yenyu ogadzikwa paananyamusoro murume wenyuwo mwakagara nayewo wakanasawo kuitei munhu wakachena here ngekuti zvinoitika ngezvekuti unokona konyarara riri honondo riri mubande rinorume wange ritirwani ngwaro but kuti muatware muchiti baba yemwana zvino zviya zvamakasungira baya mujira ndozvokuwadze mwanaka munoti ndokugara ndichina pachimbire kwamambo muri zvona here akachenawo here baba ndiri kuoneka kunyararawo tari kuno kubude pakati apa kuti mukadzi azoende mberi anhu ayaka ndingatouya kuya zvatonanga ndositobatirwa mukati hapana inoramba here hapana totobata pamwe pane zvitoro nyaya munotaura iyoyoka pano akauya muno achibva azozvi nemuchinyamusoro zvaari kutaura kuti nyamusoro unodododza manje hazo separeti wakabva amubata mudhara iwo unoroya iwo but kuroya kuonoita manje ka wakapfekedzwi bhachi ndiana mukoma ako kuitira kuti pese panofambwa ndiwo unodiniwo ndiwo unobuda asi iwewo wacho dzakapembera kazi mwaita inakomana kuya udare kwakanaka ndandisingazvizivi kuti ndiri muroyi ndatozvizwira munomo mwaita henyu mwaita kuti nditoziva saka ari kungotaura kuti pano budo musafunga kuti tikang'anga ikanga iri kushopera inoindoshopera mwana wenyu iyeye basi inogona kuvhundunura zvese nezvenyu pamwe zvozoto mukoma aya kuti anyari neyaone ozotoona kuti yawoya yanetsa ndimo zvinozobuda ende inenge yakuzozi kwamambo kuya kuya soro fitina akazototaura kuti munobva muna chemwandidini chemwandibatsira badza waizi zvomwatozoita mudare muno mwatopwanye musha wangu yeti ichokwadi chinenge chazobuda ing'anga inobata mai handizvo mwai ndo hatoti ngatifambe hazitomboita anangu ngatiende tindozwe munhu ururetsa yowe hazitomboita moti mai ngatichizoona pera mwedzi mai akati hatirari ngatitorana taende kung'anga mai obvasukozi haakacho iwe ndo waenda nawo mari yacho yambuya ndo wabhadhara wobuda mai ana sekuru akati mwakaenda nemwana wedu tisikazvizivi ripai zvazodai mai akati wo mwana iwo shoko ndifumurise pang'anga kana dai ndinyari nazvo zviro zvangu ngezvako here saka
tiri mukugadzira, ngatione kuti tiri mukudini mukugadzira, muchigadzirirawo futi kugadziriswawo. Mwakabhendawo munagadzirira sando yacho youyowo mugogotsa monga kuzoswatukawo kuti uzvireruke mwana adini aite zvakanaka. N'anga yekwamambo haipoti inobatawo neringana ndiri anhu azviziva. Ndinotenda kuti mwataura zvimwe zvemunogara nchidini kuti kwemunoenda kwesoko kwavo munonyeperwa. N'anga dzese dzinomunyepera, dzinenge dzakapuhwa mari. Inini n'anga inopinda padhoa apa kana muprofita wakangopinda padhoa haane kuti wapinda nemumawindo apo ukatopinda zvako zvese kana dai unyari nazvozvo hazvichasenzi ngekuti munomu izvozvo hazvisenzi. Mambo unogadzwa ndiani? Unoiswa ndiani mambo panyika? Kuziwa mambo ndiani unomuisa kuti ngaitwe mambo? Ndimwari. Saka zviro zvezvi munozoya nazvo zvese izvozvo hazvidariki simba rani. Asi mukabuda muchitsvaga n'anga kwenyu kwemunosangana n'anga inongoyambomwa masupa mozosangana kana kuti adai yogo yandotarira munonyeperana. Iyozvi pamuko mwakaenda muchisimiswa kuzi ndimukombo. Uchaona kuti taamuno inobuda umwe munhu wemusingafungiri. Ari mwani pana ana tete uyu ururwara musikana pamwe pane zitete rakatoka chiyanga chine 6 months. N'anga yakutaura kuti tete imwe mwautotanga kuti n'anga yemwamambo munomirutaure zviro zvisingatomuri ngekuti handizvo zvemuruda uzwa. Mwakajaira unyeperwa chokwadi chaudini manje amatete aya mune mari yawo imwe akuti wandifumurisa mwamambo usati wandidzosera mari yangu. Mwautanga kuti mambo saurumbe n'anga dzake kuende kotaura munhu usiri ndii mwaenda mwaidini mainyeperwa. Saka kuti munoda kuti mugadzirire anza. Handina anhu anojaira kuti anza ikashaya kubuda iwe uri kudaka woda uzokonde madare nei. Ndo nyaya imwe inonetsana. Munoda kuti ukauya n'anga uchifungira Peter pobva patozine n'anga yati Peter. N'anga ingazotaura kuti handi Peter ndiJames oza ngengoti ndakaenda foja iti ndiPeter dzainyepa chokwadi chinenge chazobuda muno. Saka it's okay toronga iyoyo yekuti vasamoni kugadzira samoni rekuti pane kunetsana kwakaita mukomana nemudzimai wangu. Iyewo chiyo achida kuzviramba handizvo tobva tamubatsira. Handiti kuti munoda kuti timuti uri muroyi uya tizwa kwakarabe imwe munochimangara kuti ndakanetsana namukoma akatosvika kurowe mukadzi wangu. Iye unozonga uda kuzvidhifenda kuti handina kurowa asi ndakada kudini kurowana. Tochizoti wai kuti uzosvika kuna mainini maidobate mazamo here maidodini baba mukuru ochiti aiwa ini mutoti chii imwe akaendezerirai kumberi aizovhare moti imwe chii wemwe chii chakaitika nyaya yobva yatodini tochitsveta iri pasamoni waukakara chigadzirai kuti saka iwo chigadzirai vaitweyo nesamoni racho rai anonzani maposa. Mazita eno akasiyana. Andarera ndinoenda neSamuel. Nanitemba maposa.